The ZANU-PF Secretary for Women Affairs, Senator Chinomona, has officially opened an ablution block at Musami Cross in Morewa, a project constructed by Morewa West Member of Parliament, Honorable varikuita. Senator Chinomona also proceeded to the Mashonaland East Inter-District Women's League event, where she was the guest of honor. In her keynote address, Senator Chinomona said ZANU-PF remains strong, noting that women are the driving force behind the party. She said women do not condone violence and are instead champions of peace across the country. The senator added that resolutions from the gathering target drug abuse regardless of who is involved. Madrugs iwayo tirikuti yangwe iri shasha yakamira sei ari mukuru akamira kudi tiri kuda kuti munhu iyeyo asungwe nekuti ari kuparadza zvibereko zvedu. Imimi madzimai ndimi makanyanyokaka musangano. Ndikavaudzawo ndikati aiwa shefu sekutaurwa kwakaitwa nemakomrades nemadzimai aya ndepekuti isu semadzimai hatifarire chinhu chinonzi hondo chinouraya vana vedu nevarume vedu. In an interview with varikuita.com, Honorable varikuita said the efforts are in line with the president's vision of leaving no one in no place behind. Zvatiri kuita achisi chinhu chekuti isusu tingawane credit pachiri. Turungofamba tiri mugwara rapresident nekuti rakajeka. Andi muri kuona urongwa hwapresident hwebudiriro renyika ino hwakajeka. Vakauyisa kuvanhu kuti chekutanga vana vana kuchidzivisa chinhu chakakura chekuti nyika inovakwa nevene vayo. Ndopa vakapedza vakachinja pfungwa dzevanhu nemuonero wevanhu. Shuwa isusu tingati madzimai ari kushupika nepekuenda kana vachitengesa. Toti tiri kumirira dhona tanga takafa mupfungwa dzikavhurwa nawo munangagwa zvikanzaiwa nyika inovakwa nevene vayo. Mrs. Faith Chivavaya, the Secretary for Transport and Welfare in Mashonaland East, said she was pleased with the resolutions crafted at the event, which are now set to be presented to the President for consideration. Isa ma resolutions edu semadzimai kuti asvike kumukuru wedu wenyika kuna president vedu vanoteerera zvido zvemadzimai kunyanya His Excellency President ED Mnangagwa. Tataura kuti aiwa madzimai ngareke kutorerwa minda kana tafirwa tikutorerwa minda isu. Tiri kuchema zvakare kuti vakomana madzimai vama veterans nevamwe vakadaro vakwegura dimension iri kunetsa. Saka zvese izvozvo tazviisa tikazvikombaila zvikaenda kumusoro kuti zvigononzwikwa patichaita national conference yedu. Following the proceedings, the delegates headed to Shavanoe Lifestyle and Events for lunch. Vongai Masuka, reporting for varikuita.com in Morewa.